Munenzana kanga musikana so akudhara was a long back antaina ndiri mukomana asina mota ndoda nemukomana asina mota ndikati aiwa pfutseke wako yontaura ududa nemukomana asina mota baba vako vakatadza kuitenga wani paita $5 muna 1950 vakatadza kuibhadhara wozotanga kudonesa nekuti hey nandimukomana asina mota. So nyaya yemhuri yeZimbabwe iri kuitika pana paenda nayo inyaya yaDJ Olla7 uyo mufana aimboshanda kuStar FM uyo. So izvozvo akazongotangawo kake kaprodcast kake kubatanidzira kemubatanidzirwa atanga kaprodcast kake kemubatanidzirwa ari kungoitawo iyoyo. So panapa chiri kuitika ndechekuti ari kuzoonekwa ari kurova inonzi bootlicking kana kuti ari kutaimira mota kuna Sir Wicknell chivhayo, asi iye matauriro ake ari kuzviramba ari kuti inini handina mota ndiri kutaimira kuna Sir Wicknell chivhayo. Boza akatombopindura akati chivhayo kana dawo ndipano zongondipawo but not kuti ini ndiri kutaimira nekuti inini mota ndinadzo chichichi ameno zvaingotaurawo vanhu vatanga kutaura kuti Olla7 anotoganza futi ameno zvaangaita nawo nevanhu. Munongoziva kuti vanhu muZimbabwe ka ukangonetsana nemunhu 1 akangowana access yekungotaipa kunyora zvaari kuda chete paFacebook vanhu vese vationewe. So panapa ari kuonekwa ane mufananidzo ari kumasowe kwacho namadzibaba Wicknell chivhayo vakatotorwa mufananidzo vakatorwa foto ndopaari kuzobuda ari kuzviramba kuti aiwa inini Wicknell chivhayo ndakatotanga kutonamata kuchechi kwake ku1992 tichitopinda tese kuchechi. Saka zvekunditi munditi ndiri kutaimira mota mune muchitonyeba because naWicknell tinotongozivana zvisina chekuita nekuti ari kuita program yekupanana nevanhu mota. Saka nimwe mandoona naye musazofunga kuti pamwe ndiri kuda mota. But muri yeZimbabwe inini ndoenda ngoyawo panapa kuti ndingoonesana neminyaya dzese dzinenge dzichiitika because munoziva kuti inini ndiri 1 gig ndinoremerwa ende ndine dzungu, so handidi kuti imimi mujambwe nenyaya dzinenge dzichiitika. Ndo nyaya nhasi iri kupisa mumastreets esocial media, nyaya yekunzi Olla7 ari kutsvetera mota kuna Wicknell. Iye Olla7 wacho ndo zvaari kupindura kuti handisi kutsvetera mota but tinopinda tese kuchechi uko kubva muna 1992.